ngoni. Saka izvozvi ngoni wacho chachirema uyu ari kujeri apa inini ndine wana shame ndine wana anoenda kuchikoro ndine wana shame. Sorry mama. sorry tiri panyika tinosangana nazvo asi Mwari unotipa pekubuda napo. Pane nyaya yatakamva kunzwa haina mazuva akawanda asi ndakunzwa kunga iri kulingwa nevanhu ivava vakarova ngoni. Nyaya yemukomana anga akapondwa akaonekwa akafira mudhireni remvura paMegawati. Makambonzwa here nyaya iyoyo? Kana usati wasvika paUtindi TV handizivi kuti uri kuvaraidzwa nei, uyezve hatizivi kuti maupdates ezvokwadi uchamawana kupi, nokuti paUtindi TV panowanikwa maupdates ezvokwadi chete chete, hapana kana nhema ipapo. Nyaya dzinovhundutsa dziripo, dzinosekesa dziripo, dzinochemedza dziripo, dzinotyisa dziripo, dzakasiyana siyana, kupanana mazano pamwe chete nekukurudzirana nesoko raMwari paUtindi TV. Uyewo mimhanzi isarura ude paUtindi TV ipapo. Ndati mhanya ipapo undobaya pakanzi subscribe, wobaya ka notification bell kakanzi all, usadya manonoko. Nhasi ndakabata nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, inogona kukubudisa misodzi kana uchiiteerera, pamusoro pemukomana anonzi Yengoni Bukuta akatemwa ari muchipatara akakuwara zvinotyisa. Takakundikana kutaura naye nekuda kwemutemo wemuchipatara nekuti achiri pasi pechipatara. Saka mutemo maruzi avo ekuchipatara anoramba kuti titore mapicture, tivatore mavideo, tikurukure navo, uye anoramba kuti ataure nevatori venhau. So pane maprocedures akareba anoda kuitwa kuti azotaurika naye, but isusu takangoti no, rinononoka nderisina muriwo, ngatichitaurai nehama dzake. Takataura namai vangoni, tikataura nehanzvadzi yangoni. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvichireva kuti kana washuva zvikobvu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi. Ini ndinonzi Gertrude Chaota. Ndine 51 years dzekubereka. Ndine vana vangu 6, vakomana 3, vasikana 3. Saizvozvi ndiri kubva paVictoria Chitepo Hospital iri MUTARE nekuda kwemwana wangu mukomana anonzi Ngoni Bukuta. Anonzani? Ngoni Dzashe Bukuta. Akapondwa nematsotsi, handichazivi ndoti matsotsi here, imbavha here kana kuti zvakaitika uri musi wa4 March. Ini ndanga nditori kumba, asi ndakangoona foni yakupinda kuti uyai mutore mwana wenyu atemwa, asi ari pashuga bhayo musakubva panonzi pabako. Saka ndakanetseka kuti ndodii, nekuti kwandaigara transport kwanga kusina. Saizvozvi ndiri kugara hangu muchikanga, asi ndandisina transport yekuti ndiende ndisvike ikoko. Saka ndakazokumbira wanga waripo kuti waite plani kuti watsvage mota atakurwa aende kuchipatara. Saka ndakazofonerwa kuti musasauye kubako nekuti atakurwa neambulance kuendeswa kuGeneral Hospital. Ndobva ndafamba kubva kuchikanga netsoka kusvika paGeneral Hospital nekuti ndakanga ndisina kana chekubata muhombe. Ndobva ndasvika ndoona zvakanga zvakaitwa mwana wangu. Handina kana kukwanisa kutora pikicha nekuti handaifunga kuti achararama. Pese ranga ringori ropa, hembe dzakaita mabvaru, akatemwa, gumbo rakaguka into pieces, musoro waibleeda wakavhurika, maoko akadzengenyeka. Zvinhu zvacho handikwanisi kuti taure nekuti zvinondirwadza.
kana vamwe vanhu vachingotema vanhu kana kungorowa vanhu kunga vari kuuraya huku. Saka ndakazosvika pahospital zvekuma past 9 ndobva abatsirwa nemanesi akanga aripo. Ndoda kungovatenda nekuti wakamubatsira zvandakagutsikana ndega kuti mwana wangu adini abatsirika. Nekuti wakatanga kucheka nyama dzakanga dzaidzingenyeka dziya, ndobva waisa mastitch, ndobva wamuisira madrip, ndofunga akaisirwa 4 madrip, achibva apera nguva pasina 30 minutes. Saka azobva azopuwa mubhedha, ndobva pakangotangira ndo zvazvakaita. Asi inini ndiri kurwadziwa nekuti zvinhu izvozvo zvisati zvaitika akandifonera achiti mama, ndafonerwa pane munhu andiudza achitaura kuti ofa vanhu mari inoita 3000 yekuti anenge akwanisa kugura ngoni gumi ndomupa mari iyo. Ndobva ndatomuti kana zviri kudaro zviri kunetsa gara mumba. Saka pazvakaitika izvozvo ndakabva ndatora foni nekuti ndakanga nhamba dzake mukomana uyu ndakanga ndiinadzo, nekuti mwana wangu akanga achimboshanda ikoko, achibva azoregedza kuburikidza nekusabhadharwa zvakadii zvakanaka. Achingouya taingosheya, mwana aingosheya nekuti bhondi iri pakati pamai nemwana munongoiziva. Yes, so aisheya kuti mama zvakadai, mama kubasa zvakadai, mama kubasa zvakadai. Inose munhu anonamata zvimwe zvacho ndaitobatsiridzawo neminamato. Asi paakazotaura nyaya yekuti zvinhu zvacho kwazvaakuenda handisi kuzviona zvakanaka, ndakabva ndamuti mwana wangu regedza basa. Ndobva aregedza last year muna February 2025. Saka kubva paakaregedza basa wakanga wachingomutera dzoka kubasa achiramba, dzoka kubasa achiramba. Indobva ndatomuti iwe kana wambosiya basa kuti uzodzokera kubasa ko hauziva nawo zvauri kukudini, zvauri kukurongera. Kubva utongoregedza zvachose, kwabva akuita ake zvekuenda kumakorokoza kunodini kugodhu. Saka ndiye munhu wandaitotarisira nekuti ndiye atori baba wemhuri. Baba wavo vakashaika muna 2019. Saka asi pasina 3 days abva kutaurira zvekuti jerasi ndo zvandanzwa kuti zvataurika kumeeting dzevakomana wemahwindi vanonzi macheki amene kuti vanenge vachicheke. Ndo pasina 3 days ndo pandinzwa kuti mwana wenyu adini atema. Ndakamufonera asi ndoda kukutenda nemhuri yako nebasa ramadini ramabata pamwana wangu. Wabva watozozadzisa here chishuwo chako. Nekuti kubva kwese kumashuroko aingotaura, taingonzwa nemarumazi kuti ari kuti ngoni ndikamuona ndoda kumuremadza, ngoni ndoda kumuremadza, ngoni ndoda kumuremadza. Akati hanzi inini handina kutuma wanhu. Ichi ndobva ndatomuudza kuti aiwa inini nyaya dzako dzese ndinadzo, nekuti nyaya dzinenge dzichingofamba dzichisvika. Ndakatombokufonera ndine line renet 1 ndikati ndoda kuti titaurirane pasi pezuva rino iri pane here nyaya yekuti vanhu mukakanganisirana haigadzirisiki. Ndaida kuti ndizame kuti iye nenini tionesane, tozotora mwana wangu tomugadzika panzvimbo, tochionesana tiri vangani, tiri vatatu, ndichifungidzira kuti pamwe anokwanisa kumuregerera kuti zvirege kusvika pakumuremadza kwaadini kwaaita. Akati handisiri mutauni ba, kana ndaa mutauni ndichazokubatai tozosangana. Kubva ipapo haana kubatika kusvikira zvinhu zvazoitika. Ndobva anditaura kuti ini hana kutombotuma vanhu. Saka muri kufunga muchiti ini dai ndaidaurawa ngoni, munofunga kuti ngoni aindirowa here. Ndikati ini handizvizivi nekuti iwe ndiwo unoita zvokurowa zvokurowa. Ini zvokurowa vanhu handidini, handizvizivi. Ngoni harowi vanhu basi kana mamudenha anodini, anodzorera. Saka ndobva tatogumira zvikanzi aiwa ndichaita conversation newakomana wangu. Ngoni wacho ari kuziva here vanhu vamutema. Ndikati ngoni handisi kuziva nekuti ngoni haasi kukwanisa kutaura. Nguva yacho zvechokwadi anga asingakwanisi kudini kutaura. Paakazomuka akataura kuti mama vanhu vanditema ndiri kuwadini, ndiri kuwaziva. Ndobva azonditaurira mazita evanhu iwawo. Ndobva ndazoita follow up kuChisamba police station ndichida kunonzwa nekuti papa chinzi bheketi rakatodini rakavhurwa. Saka ndaenda ikoko kwakabva vandipa inonzi RRB nhamba wachiti kana paine zvinenge zvanetsa munodini, munoshandisa chii kakadhi kakaka. Dhoketi takadini takavhura. Ngati afaini. Vandazofona futi kumapurisa kwekwe
chaindipa simba rekuti ndifone kana chaindirwadza kuti ndisvike pakufonera mapurisa yange iri nyaya yekuti vakomana vacho ndaitovaona vachidini vachitofamba vachiita zvavanoda ende vachitotaura zvavanoda. Saka zvadaro izvezvo ndakafona kuchisamba police station ndikati ndiri kukumbirawo kubvunza ndine mai vane mwana akatemwa pashuga bhawe pabako. Ndiri kukumbirawo ndibvunze kuti ndikuzivawo kuti nyaya yangu yapata. Of which inini panhamba dzandakafonera ndinoziva kuti dzadziri dzasajeni. Sajeni wachibva watondati inini handisirini ndiri kuita nyaya iyi. But unfortunately nhau yenyu imimi kana kuti nyaya yenyu takaita handover kuCID. Muchida kunzwa zvakawanda munoenda kupi? Munoenda kuCID. Ubva ndati zvakanaka. Saka nenyaya yekuti ndaingokwira nekudzika ndichikwira nekudzika ndichitsvaga mishonga uchidai munongozivawo zvepachipatara kuti zvakamira sei. Handina kukwanisa kuenda kuCID. Iwo ndiwo wakazouya pachipatara vachibva vatora mastatement kumukomana. Zvimwe zvazviri unga zvemusi wa11 kana ndisiri kukanganisa 11-12 ipapapa handisiri sure hangu. Ndobva vatora mastatement wachibva waenda. Saka kubva ipapo handina kunge ndiruda kumboita follow up. But nezuro date richiti 25 ndakafonera kuCID wari kuita nyaya yacho. Ndobva ndikati ndandichikumbirawo ndibvunze kuti kuti apapi nenyaya yemukomana wekutemwa kupi kubako. Inini semubereki ndiri kudini? Ndiri kurwadziwa kuti mwana wangu akatemwa asi mhondi dzacho ndiri kudziona dzichiramba dzichidini dzichifamba. Inini ndongonzwawo nemashoko kuti vanhu ava mhosva vanopara asi havasungwi. Vakasungwa 2 days vanodini vanobuda, vakasungwa 2 days vanenge vapanze. Saka inini zvandipa simba rekuti ndikubvunzei kuti taapapi. Wachibva wantaura kuti isusu vanhu vacho vatototsvaga hativazivi. Saka ndinokumbirawo kuti kana muchinge mavaona kana kuti mavabata mavaona pavari motifonera. Ndopa ndakapindura inini kuti inini hazvigoni kuti ndikufonerei nekuti ibasa renyu. Imi hamutsvagi munhu wamusiri kuziva. Imi mudai makaziva kuti munhu hamumuzivi mukadai makataura kuti tiri kukumbirawo picture remunhu wacho kana kuti rewanhu wacho. Asi zvinoreva kuti hapana munhu asingazivi nekuti ndiye anenge ari behind all this. Iye anotuma vanhu vanotogara mameeting akawanda wanda, mamwe kudanga mvura, mamwe makangosiyana siyana. Otuma vanhu wake iye ozoita sekuti anga adini anga asipo but anenge atori behind pay. Saka zvadaro izvezvo CID ndakazoti aiwa imimi batai mukomana akatemwa akusenderei picture mapicture mafoto ewanhu wamuri kudini wamuri kutsvaga. Wachibva wati alright. Ndobva ndazongonzwa mukomana akutaura kuti zvechokwadi wazotaura neni. Saka ndo pawakati isusu taakuchitanga kutsvaga vanhu nekuti ini wakazondiudza kuti inini ndanga ndisiri pai ndandisiri mutauni banda ndiri out of town. Saka zvanda mutauni muno ndakutanga kushanda nyaya asi inini ndandatobatikana ndoda kutaura chokwadi nekuti ndandingoti semunhu ane mari anongoshandisa mari pese pese. Anogona kutongopa mapurisa acho mari ndobva zvatongofa zvakadini zvakadaro vanhu vachingotambudzika. Iyezvi zvandina mari yemushonga ndinototoasiririswa auya kuzoona mukomana akandisirawo $10 akandisirawo $20 panzi pada mushonga ndo yandinodini ndo yandinotoshandisa unotenga mushonga. Ezvi zvigumbo racho ratoshatirwa ndakunzi kuHarare kwacho handina kana mari. Ambulance iri kuda $200 kuti ndiende kuHarare. Next Friday tiri kubata hapana mari. Saka handiziviwo kuti senyika ndinobatsirikawo sei uye kana nyika ine mhondi dzakadai dzichirarama mairi handiziviwo kuti tinobatsirika sei. Vamwe vari kutoitirwa zvakawanda asi havasi kukwanisa, vari kuramba vakangotsikirirwa, havasi kukwanisa kudini kutaura, havasi kukwanisa kutaura. Wakataura vanongoona vanhu vakutongoti it's useless kuti titaure nekuti hapana action inodini inotorwa. Mapurisa acho anotombowaona vakomana vacho otaura kuti haiwa handiye otoitirana nharo handiyeba iye obva atonyepa kuti inini ndinoshanda kutauni inini ndinozodai. Zviri zvekunyepa but munhu anenge atori iyi. Saka zvinorwadza. Handizoziva hangu kuti mapurisa aya basa ravo chairo chairo nderei, wori here kana kuti chii chakuitika handichazivi. Ende kumukomana uyu ndiri kurwadziwa nekuti ndiye anga ari baba, ndiye anga achiendesa vana kuchikoro, ndiye anga achiona kuti pandiri kugara pabhadharwa rendi.
Saka handisi kutozi izvozvi ndiri kutogumirwa kuti ndoita sei, mwedzi wapera handina pekutangira, vamwe vana hawashandi. Ndine mumwe mukomanazve akasungwa achinzi Robert, but nyaya yacho anga asina kutomboiita. Iye ndichigara naye pasi ndichimubvunza akataura kuti mama, inini handina kuita, asi kuti ndakatengeserwa foni yakadini, yakabiwa, foni ikarikafu. Saka chakatozondishamisa ndechekuti akabva atotongerwa 9 years. Saka ndiye munhu aitombobatsirana naNgoni. Saka izvozvi Ngoni wacho chachirema, uyu ari kujeri. Apa inini ndine wana. Shame. Ndine wana wanoenda kuchikoro. Ndinoona. Shame. Sorry mama. Sorry. Tiri panyika. Tinosangana nazvo, asi Mwari unotipa pekubuda napo. Sorry. Izvozvi ndiri kutotya. Handizivi upenyu hwangu hutori pariski. Ndakutotyira nevana vandinawo kuti chero vachifamba pamwe vachangotakurwa toiswa mumoto wakidhinepwa woendwa nawo. Handisi sitori safe. Ngoni wacho ndinotomutyira muchipatara maari kuti vanogona kungouya wakatongoita zvese. Because kana vachimbokwanisa kuita zvimwe zvinhu, mapurisa aripo zvekuti vanoataka mota dzekanzuru, vachirova mabhazi ezupuko, vachingosiyiwa vachingofamba. Saka wati Ngoniwo zvake asina kana nechiro, vanogona kungomuita zvese. Ndiri kutotya, kutya chaiko kwekuti saka ndinotofamba nguva zhinji yangu ndeyekufamba netsoka. Asi ndikatoona munhu akutera mashure mangu andisinganzwisisi, ndinototanga umhanya, nekuti handichazivi akanaka neakadini neakashata. Ndatenda. Mama, mune vana vangani vese pamwe chete? Wese 6. Panotanga iye Ngoni akatemwa. Hongu. Koyani? Koya Nyasha ari muprison paMUTARE rimandi. Anoshanda ipapo? Ndiye wamuti akasungwa uyu? Kozoyani? Koya Trish. Koya Shalini. Koya Chantel. Koya Tawana Nyasha. Saka vasikana ifo? Vasikana 3, vakomana 3. Tawana Nyasha mukomana? Mukomana. Okay, wow. Aiwa mama, ndinotenda kuti nyaya yenyu yakateererwa nevakuru vanoziva zvemutemo, handitika. Then isusu tichakubatsiraiwo nepatinogona napo kuti nyaya yenyu ijeke, handitika. Then chimwe chinhu chandoda kukusiyirai ndechekuti nyanya yekutarisa kuna Mwari, musatarisa kuvanhu ba. Nyanya yekutarisa kuna Mwari, hondo dzinotangira munyika yemweya. Chatinozoona zvaakuitika zvemarizautsi ezvinhu zvabva mumweya. Mwari vanotipa pekukunda napo, pekubuda napo, musatya, musavhundutsirwa. Kana taakutaura zvemutemo wenyika yeZimbabwe, hakuna munhu ari pamusoro pemutemo. Zuro ndizuro unoti hatina Anymore Zvitsva uko akanga otoita zvinorova, asi akabatwa izvo ari mumaoko memapurisa. Ndine imwe nyaya yandakabudisa pano paUtindi TV yema-armed robbers vakaba 15,000 nemota Serena kumanika bridge uko, vakatiza ikambonyararwa kuita kunga pasisina zviri kuitika, asi vakazongodini, vakazongobatwa. Saka isai kutenda kwenyu muna Mwari zvinodini, zvinoita mama vangu, tinoramba tichibatsirana, haditika. Thank you very much. Sekuvimbisa kwandaita kuti tataura namai tikazotaura nehanzvadzi yaNgoni, ngatichinzwai hanzvadzi yaNgoni ichitaura. Pamusoro y'imbiri yeZimbabwe, wakuru wakateerera. Ini ndinonziwo Shalini Rukuta, ndiri hanzvadzi yaNgoni Rukuta. Takasanganawo nedambudziko rekuti hanzvadzi yangu Ngoni Rukuta akarohwawo nevanhu vakamurova kuno kwaMUTARE kunonzi kusakubva pabako. Saka inini hangu handina zvakawanda zvekutaura, asi ndikuda kuti isusu tiri kudawo justice semhuri yakasanganawo nedambudziko. Vanhu vakapara mhosva tiri kungovaona vachifamba murodhi. Mapurisa havana action yavari, achidziti havana action yavari kuita here kana kuti handichazivi, asi tiri kutovaona vanhu vachifamba murodhi, vanhu vachiita zvavanoda, vachidini uko, vachitopara futi dzimwe mhosva vanhu vari panze. Saka inini chinhu chandiri kuda, I want justice.
kune hanzvadzi yangu. Ndiri kuda chinhu chinonzi justice. Wakuru makateerera. We want justice as family yakasangana nedambudziko. Izvozvi tine problem. Chachirema. Izvozvi ari kunzi ari kuda kuendeswa kuHarare. Hatina kana pekutangira. Hatina mari. Isusu tiri kutozvitambudzikirawo. Chaakatadza chaicho chekuti vanosvika pakumuremadza, kusvika pakumugura, ndinotochishaya. Isusu tinoziva kuti munhu kana washaishirwa kune inonzi law. Chavakatadza kuti iwo waende ku-law, kumutemo ndichii, kusvika pakuti wanotora law woisa mumaoko mawo. Aiwa, isusu tiri kuda inonzi law. Tiri kuda kuti law ipinde ipapa. Hatidi kuti isusuwo tizotorewo law yatoisa mumaoko medu. Ndo chinhu chataakukumbirawo ichochocho. Nerubatsiro mhuri yeZimbabwe tokumbirawo rubatsiro. Izvozvo hatina kana pekutangira. Hama neshamwari dzinenge dzauyawo kuzomuona, dzimwe ndo dzinosiyawo mari yemishonga. Pamwe pacho anotojamba mazuva ekuti mishonga. Izvozvi gumbo raakutoshatirwei. Hatina kana pekutombotangira. Hatina. Tatenda. Tete, muri namba ani kubva pana Angoni? Ndiri number 4. Muri number 4. Imi maane makore mangani izvi? Ndine 22. Alright. Pane nyaya yatakamva kunzwa haina mazuva akawanda. Asi ndakunzwa kunga iri kulingwa nevanhu ivava vakarova Ngoni. Nyaya yemukomana anga akapondwa akaonekwa akafira mudhireni remvura pamegawati. Makambonzwa here nyaya iyoyo? Nyaya iyi isusu taingonzwawo. Ende hazvina kutangira paari. Ndo imwe nyaya yaponderwa hanzvadzi yangu. Nyaya yekuti munhu akasiya basa, iwo anoti munhu wasiyirei chinhu basa. They follow up to that person kumuattack. Once wangoramba basa, wanokuteerera, kuramba uchikuteerera, dzoka kubasa. Waramba yatova problem. Wakutorovera munhu that issue yekuti iwo wazorambirei chinhu, wazorambirei basa. Saka hatichazivi kuti munhu ukapinda pabasa haufani kusiya here. Munhu ukapinda pabasa haufani kubuda here nenguva yako yaunonzwa kuti inini basa handichadi. Inini basa ndaakusiya hangu. Hatichazivi kuti ndo zvinoitwa here mhuri yeZimbabwe kana kune wemutemo chaiwo. Mukapinda pamabasa hatichazivi kuti hamusiyi here nenguva yako yaunonzwa munhu kuti inini basa handichadi. Hatitendedzwi kusiya here mabasa. Hatichazivi papo mubvunzo mumwe kuti handibvumidzwe here kuti ndikapinda pabasa ndotaura kuti inini basa handichadi. Kozi ndo chinhu chavari kunyanya kupondera vanhu. Idzi vanhu ava dzitori mhondi. Haasi munhu wekutanga bahanzvadzi yangu. Uyu munhu akabva kufira pamegawati apa. Ndiwo futi aramba futi basa. Wakumuita follow up, wakumuteera futi kuti iwo warambire basa. Wakumurowa. Saka hatichazivi kuti problem yawo chaiyo ndei. Kana waine issue yekuti munhu ane chaatadza, ndo saka kuine inonzi law. Munhu hautori chinhu kuisa mumaoko mako. Alright. Zvakanaka Tete, ticharamba tichitaura tichiona kuti tinoita sei kune nyaya iyoyi. Handiti ka? Isusu tiri kukumbira justice. Tiri kukumbira kuti mapurisa ameno whatever, ma-CID wapi wacho. Tiri kukumbirisawo kuti justice, please. Tiri kuda justice. Thank you very much Tete. Hatikurudziri zvachose mhirizhonga munyika yeZimbabwe. Hatikurudziri zvachose ruzha nekupondana nekuurayana munyika yeZimbabwe. Ndaida kuti muzive kuti although tine mamwe matambudziko atinawo munyika yedu yeZimbabwe, tiri panyika matambudziko anowanikwa, but munozviziva here kuti panyaya yerunyararo nekugara zvakanaka, uine peace of mind mumba mako, uri munyika yako wakasununguka uchiita zvaunoda, tinotomboyemurwawo nevamwe. Izvozvo tinofana kuzvichengetedza izvozvo. Saka kuzvichengetedza kwacho kuti iwe neni tese tikaona panenge pamuka zvakafanana nezvizvi, tosimuka toramba. Tese tobatsirana kuramba toti pasi nazvo kusvikira zvagadzirisika. So ini ndinofunga kuti kana munhu ukatadzirwa unoenda kumutemo. Mutemo uriko wakamirira, uye mutemo wakatogumbuka kupfuura kugumbuka kwawakaita iwo.
pane zvinofadza mutemo unotofarawo kupfuura mafariro aungaita iwewe. Saka ngatingotevedzerai mutemo, hama dzangu, tirege kupondana. Uye ini ndiri kufunga kuti panoda kutorwa matanho akasimba munyika yedu pamusoro pevakomana vari kuita zvekutema-tema vanhu zvemaBhemba izvi. Ngatiwe tiruziva kuti mutemo uripo wakatogazetwa pamusoro pevakomana vemaBhemba, asi ndiri kufunga kuti panoda kuti wedzerwei, kuti taitwei, kuti sungei mabhaudhi. Zuro ndizuro uno ndakabva kutaura pamusoro pemahwindi. Ndine vhidhiyo randakabudisa ndichikomenda rakanga rataurwa naBishop Kelvin Nyamakanga pamusoro pahwindi uyo akanga achituka munhu akanga akwira mubhazi rake achimushaudha achiita zvaanoda naye. Mubvunzo wandakabvunza ndekuti akambopa hwindi simba rekuti anongosvika panzvimbo ototi pano ndo pangu. Ndiani akapa mahwindi simba iroro? Simba rekutaura kuti parodhi pasina chaakamboisa ipapo panotovhandalaizwa, pamwe naiye achitovhandalaizawo, asi anongoti badzi pano ndo pani, ndo pangu. Nemota dzinopfuura ipapo hadzitenderwi kumira dzichitora vanhu. Anotaura vanhu vari kubva kudzimba dzake kuti vanhu vangu. Vanhu vari kuzvikwirira mumota vachiziva kwaari kubva nekwaari kuenda, vachipinda mubhazi vachiziva kwaari kubva nekwaari. Anotaura ndakupa vanhu 6. Vanhu 6 wavaonepi iwewe naihwindi? Izvozvo zvega izvozvo ndizvo zvimwe zvatinofanira kuti senyika timbota revisit pazviri, timbozviongorora tione kuti, nokuti simba racho rakuti wandei. And sometimes vabereki vedu vari kutadza kufamba zvakanaka mumigwagwa, vari kutadza kufamba zvakanaka mumigwagwa nekuda kwevakomana ivava. Ndakambokupai example yambuya vakakwira kombi, ndobva vaudzwa uzi kwamuri kuenda panoita $4. Ndobva vakuti aiwa mwanangu, handina $4, ndine $2. Ndobva pangohwerengedzwa ikasvika pa$3. Ndobva vazipindai. But kombi yati fambe. Ndinofunga kuti vanga vaona shura kana kuti vaona vamwe vanhu vaida kupinda, vakatoudza gogo wavo kuti chidzikai, mari yenyu yaperera pana. Muri kuzviona sei? Vari mai vako. Ende munhu yakatoberekwawo kumba kwake kuna mai vakafanana neivavo. Saka pane kurasa hunhu nekuenderera kunoitwa muchihwindi. Ini ndinofunga kuti basa riya raizonakidza dai vanhu avaita vachiremekedza vanhu. Hwindi ndiye ega munhu asina customer care, anorafura munhu anomupa mari, anorafura munhu anomuitisa mari. Ukapinda mune mamwe mashopu, ukapinda vanhu vanorwidzana kuita customer care kuti wahwine vanhu, nokuti ukahwina vanhu waita mari. Ukahwina vanhu, ziva kuti panyika pano munhu ane mombe, ane chinya, ane mabhazi, ane zvii zvakawanda haana kupfumirana nemunhu ane vanhu. Ukava nevanhu wapinda, sezvakaita bhazi rekwatenda, rinozvimaketa rega, harina basa nahwindi, rine vanhu vakagadzira basa ravo, vakagadzira zita, vane vanhu. So ndinofunga kuti mahwindi hatisi kuti regai kuita basa renyu, but tsvagai kukwenenzvera kwamungaita, ameno kwamungaita kutoti mushandidzane nevanhu zvekusvika pakufonerwa unzi Kelvin uri kupi? Ndiri pakati, shamwari ndikuda kuenda kuHarare. Otoza ano, don't worry, mudhara uyai nguva dzakati, pane bhazi rakanaka rakati riri kusvika nguva dzakati. Andimazviona, watogadzira basa. Wobva wadaro nevanhu, pamwe unoswera wafonerwa nevanhu more than 40, more than 60, vakutokuziva kuti unoshandidzana newe zvakanaka, unoshandika newe zvakanaka. Zvino mwari, what? Mumazuva ekunenge kusina basa, unoona uchitera, bare, chakati, sakufa, what, chitera kupinda nemutumi koto kutsvaga vanhu vaya, uchinyengetedza vanhu vaya. Angwanzi angochikwedye kugara mumota yako watoshumba, watochinja, uchamuremekedzi munhu iye. Saka handizivi kuti ibasa kaindi muruda uzama umboita vanhu vakaita sei munyika. Hatisi kuda izvozvo vakomana. Tokumbira kuti tive nehunhu hwakanaka tese. Tishandidzane zvakanaka. Kurovana pasi, ngatitsvete uko, ngatitauriranei. Panoda kuengagezwa law, ngatiendei kumutemo. Ane mhosva dzake osungwa. Andimazvona, vanhu vamunoda zvamunoda navava,
vamunoita zvamunoda navo vakazoregedzwa. Kungoti vakawanda vanenge vachitoremekedzwawo mutemo, imi hamuremekedzi mutemo. Vakaregedzwa vakaita zvavanodawo kwamuri, hamuzovagoni vanhu ivava. Munozviziva here kuti mudzimba umu mwakatakurawo mune zvemweya zvirimo, kozoya zvepanyama zvirimo, zvepanyama zvokuti munobudisirwa zvimwe zvombozve. So ngatidzikamei tiite vanhu vari kuvaka nyika yavo, vari kushandira mhuri dzavo, vanotya Mwari chete. Ndo zvatofanira kuita izvozvo. Thank you very much. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Tyai Mwari vakomana imi, tyai Mwari, tyai Mwari.